2 September 2024 ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe. Ndine nyaya yandavandika kubatira ipanapa. Nyaya yandiri kusangana nayo iri kutaurwa naavo vachivhayo vachikanda vamwe vavo under the bridge, avo vanoitwa Mike Chimombe naMoses Mpofu. So ivo vari kutotaura kuti inini zvangu vakomana ivavo handina chekuita navo, siyana ineni. Pari kunzika ko why is it Chivhayo ari kuregerera vamwe vake vachipinda panguva yakadai. So ndobva ati ini ndini ndadii pavaiba mbudzi dzenyika and participated in street light tenders. I wasn't there. These two incompetent idiots were never my business partners, though I can confirm one was my T-boy and the other was my shoe polisher. Newsworks, please be guided accordingly. Ndoma shoko arikubva kuna vawitness Chivhayo vachizvidistance vachizvibvisa pane chikwata chiviri chevarume ava vanoita Mike Chimombe naMoses Mpofu. Vachinzi varume ivavo havana kumbobvira vakaita shamwari dzangu, haikona kuda kundibatanidzira mushamwari nevanhu vakadaro. Ndo nyaya iri panapa iri kupisa. Ende tiri kuona zvekare kuti pavarume ivava muusungwa mavakapinda umu vane vanhu vakawanda vakatanga kuvapandukira, because takaona kuti vanhu vekuti ivo vaidhila nebato reZANU-PF zvakanyanyisa. Ndokwaitopinda matenda vachitovhara ZANU-PF yacho varimo muzanu imomo. Saka ZANU-PF yakatanga kutovafuratira kuti vaningina vanenge vaita se vafarisa. Saka zvese zvaisura zvichitaurwa. Takaona Passion Java uyo wavaitamba naye zvakanyanyisa akauya kutovapandukira futi kuti vanhu ivo vakatondivharawo 300,000 achitokanda macharges achingodzika paairport. ndobva atonovaripotera varume vavo kuti vakamuvhara mari. Mareasons anosiyana anoita kuti zvinhu zvizodaro, nekuti Passion Java ndiye akamboya achida kutry kuconvince maZimbabweans ese kuti uyai mujoine ZANU-PF, mujoine through AAG kuti muite cash. Ndo ana Mike Chimombe vaita na Boss Mike vacho vaitamba navo panguva yacho. Vanhu vakatombozvitaura kuti ukadziya moto wembavha newo unenge watombavha. Vanhu vari kutamba navo unonyatsovaziva herewo, asi vanhu vakambofungidzira kumazuva iwayo kuti maybe rinenge ringoriwo jealous revanhu, but pari kuzoonekwa kuti aiwa iye aitotambawo nembavhawo kutozongotizawo kwakungohwandawo, asi munongoziva shona zvainongotaura kuti ukadziya moto wembavha newo unenge wachi. Ndo nyaya inenge iri panapa. But chinhu chikunyanyisa kuvhundutsa panapa ndechekuti Chivhayo ari kutowedzera kuroverera vakomana ava pamuchinjikwa, nekuti chiri kuitika kuti anyatsozvidistanza kure navo. Vakomana ava vanyazozikanwa kuti vanenge vachinzi ndo vakabuditsa maaudios aya aizobatanidzira nezita rapresident wavo. Saka ndingazingadi kuti zvizoita nga president wavo ari kunyanyoita madhiristere, because ufichwa pfana vakava vanenge vachitoenda ikoko vachinopema kana vari ikoko dzinenge dziri nherera vachinotenderera pa vachikumbira vozotsvaga maopportunities opuhwa tumukana kuti vaita something. Saka uyu akabva angotry kubva atongogara atozvidistance kubva pakangotaurwa nyaya iyoyo bata kuti vatambe navo vanhu vazive, ende asi kuratidza mesi, asi kuratidza tsitsi panyaya yacho yese iyoyo yemastreet lights yechinchi iri kutaurwa, nyaya yembudzi. Ndo nyaya dzachizoramba dzakangotsikirira varume ivavo zvekutoti even kubuda kwavo tonogona kuti netsei panguva inoyi, nekuti tiri kuona kava vanhu vacho vakavaitamba navo ana Chivhayo vari kutorambawo kutoti aiwa natambe navo handivazive. Ndo nyaya yacho yaapo, ndo situation yaapo. Zvinhu izvi zvinozongove nemagumo azvo. Vanhu vakanda vanombotombogara vachiudzwa kuti dzungu ramunoita iri muchiti ZANU-PF, muri muZANU-PF matanga kuita zvinhu zvamune muchiita nedzungu iri, mangwana munogona kuzodemba vakomana. Asi vazhinji ava vanosarudza kuzazviteerera zvikonzero zvinozikanwa navo kuti sei vasingakwanisi kunge vachizviteerera izvozvo. Asi ndo mamwe masigns acho, kana kuti anandamba kuudzwa vacho vari kuonekwa vaine mbonje pahuma, nekuti ukatotamba nechikwata ichocho zvaingogara zvichitaura kudhara kuti ukangotamba nechikwata ichocho ubva uziva kuti mumwe musi unenge wachazosiyiwa wamunataisireva. Amen. Munoionawo senyaya iri panapa iri kutaurwa nemuchinda Witness Chivhayo ari kutaura kuti ini siyana ineni pavakavanda ndisipo. What do you think panyaya yavarume ivavo? Tell me in the comment section zvauri kufunga. Wobva wasiya wa like this video.